저만 얘기. 그래, 우다기가 여자가 맞지라고. 자, 여기 그래. 건지원. 안 자라가지고 나 누나가 왔고 그래요. 꼼 잘해요. 왜나 저만 나가서. 나 좋아 있죠. 예. 말 잘하고 앞에인가. kupusha zvako nogona mudhara ndamudhara toka mudhara amogona kudhumeka kutikewo mudhara ini wekada chi mudhara wati kusa kwako kuri nomo iko Right. Ngangihlameso bozi. Paya ndakabva kusitadi beweka. Vanhu airport. Ndakudhudhisa passport. Ndimuna British uno. Vanhu vanoti mari yanga isisipo. Kauya anobvunza manje kuti ndogara kupi. Mota yanga idino. No, this young man is not a good one. No, no, the Rabbi speaking. They carry by Jamie well. I'm very wrong with you. I see I'm doing by stove by number 6. I'm Jara. Mpana kana penizo wanu kana kukuta kana kudya kana kumedza kana kufema ameno asiyana nazo mpana. I'm Jara. Guys, I'm not going to do it. Ngatitere mpana anitira zvinhu. Ukwenda upi kumbano? Umbano uya kana iyo. Kundika kwa wasitaki na umbano. So I don't know. Itina gonzo.